Hello guys, murisei. So ndodamboti ndiadrese vamwe vanhu. Ndiri busy zvangu nhasi, pane zvandiri kumhanyizana nazvo, but ndati no. Let me take maybe 2 minutes, 3 minutes to address 1 or 2 individuals. Vanouya mucomment section mangu vachiti wakanganwa kuti wakafirwa manje manje. Like this society yatiri ine kamwe kakuita kainayo so kekuti kana wafirwa you need to act in a certain way yekuratidza kuti wafirwa sekuti iwo havafirwiwo. Kuzongoti isusu sevanhu vari pachaunga tikafirwa zvinhu zvinozikanwa zvigotoenda mbiri zvigotoita sekuti vane right over how you act, how you talk. It doesn't work like that. Let's go back to the story. The reason why people are saying so inhau yemwana akashaika anonzi Wayne mwana akangofanana nevana vatakazvarawo wekuti wafirwa semubereki unorwadziwa ende munhu wese anorwadziwa. You understand? But warwadziwa kudaro, we know kuti you need justice, you need people to hear you, we need everything. Vari kunzwa vacho nezviri kuitika zvacho, instead of kuti mutungamidze my emotions enyu, then you believe everything zvauya nafirwa nekuti ari kurwadziwa. That is so wrong. Because akuna bepa inini ndaimbova mupurisa ndofunga ndogara ndichikuudzai. Kupolisi kunoshanda neinonzi evidence. Sometimes written evidence, sometimes footage. Iri kuendeswa mbiri kunzi kune footage regarding the case. Zvinhu zvakaita seizvozvo ndo zvaifanirwa kubuda first before people start to point a finger to certain individual. Saka iwewe ukatanga kuti nehanzvadzi yangu yamuruda kundirifeya kwairi kuti wakauya pano tikamira newe. When I came here, I never went to anybody's platform. I have a mother sitting at 2 million or over 2 million followers on Facebook. I never went to that platform kunoitwa interview kuti Enifa zvikazofamba say no. Ndakaenda musango ndikapinda muma investigations ndichibatsirana nepolisi. Kwete nevanhu vari paFacebook. Ende vanhu vari paFacebook nyaya vaitoida vabvunzei vamwe vauya kuinbox kwangu, but I was avoiding at all costs. Chandaiita ndaidzoka pano ndokupai update nekukuzivisai sevanhu vanondida, especially my followers angu. That's why I was on my platform, because they thought my followers angu azive kuti nguva ino ndiri kurwadziwa, nguva ino ndiri kufara, nguva ino ndiri kudai, because that's what we do on this platform. Tinoudzana tochemedzana. Imi maizosanganawo nazvo mouyawo kwandiri mochemedzana neni, but handinambouya ndichiti ningi ndikuda kuti uinde kuna ningi unoti zvakati. No, I never said so. I was doing my things, and all was happening here were updates ekuti izvo zvipane footage ndindandaiwana ndakabva ndatoisa. I don't know why they are not putting the footage to the public yavari kuda kuti vaone, right? Number 2, ndaenda kwandaenda ndamubata Timothy, ndikakuudza kuti Timothy tambata ndadaro, ndikakuudza kuti akuenda kukoti. Chandaita kuuya nema-updates, not to give people clout and whatever kuti vawane nyaya neni. No, because whatever she said a story, but the way people now are calling, like vakungofonerwa nemunhu wese wese vachingofonerwa vachiuya pamaplatform vachifonerwa. Now it's like vari kuda kuitiswa content nevanhu. And isusu tichiva advisor tiri kuti go to the right offices, go to the right people who know law. Because the more these people want this story, the more they are asking you a lot of questions, the more you want people to believe kuti zviri mumusoro menyu kana kuti zvamuri kufunga ndo zvakaitika kana zvamuri kuziva ndo zvakaitika, muchapedzisira mapara mhosva imi muri kuchema futi. And these people will not be there for you. This is social media. Vanhu vanokusuduruka uchita zvauri kuita uchita sei. So at the end of the day, manzwira andakaita, there were so many people, they were chakuti, but they are pinpointing one person because they are pushing a certain narrative and a certain agenda, which is very wrong. Imi pusha inyaya sezvairi, nyaya ngaipushwe, ende musazoti Enifa wakazofirwa kana kuti ndiri kutorwadziwawo, but ndiri kutova advisawo kuti the way you are handling this matter, you end up wakuchema kakawanda, because at the end of the day vese vari kuungana kune, how are you so sure kuti munhu ari kutaurwa akazviita kana kuti vanhu vari kutaurwa vakazviita? How are you so sure? Because already there is no footage.
ende nemazira andinoita high court yekutiktok inozviti inopa justice haimiri nechinhu. Those people kana vachigona kubhitreya vavakazvarwa navo, vachigona kubhitreya vavanotamba navo, vachigona kubhitreya siblings including vabereki chaivo, vozotadza kubhitreya vana mai uyu vachiti we are all in the name of fighting justice. That is not making sense at all. Soka musazoya muchiti Enifa iwo wakangano vazodai munhu wese anotofirwa. Iwewe izvozvi patiri panapa kubva paka 400 yangu wakafirwa nevairi vatatu, and we are not even reminding you, you are just airing your views zvingori proper. Ini pandakafirwa ngavafollowe zvandakaita kana vachikwanisa footage kuvanhu vapedza police involved, kwete kunyomba police kuti vakapuwa mari, police yekuZimbabwe iri corrupt, police yekudi iwe ndiwo unoziva ucorrupt hwayo. Woudzirwa nevanhu pamwe vari kutaura zveshuwa vakaona kuti police iri corrupt, but you are still in a situation which needs that same police which you are saying it is corrupt. Iuri wampurisa uri kunzwa nyaya ichienda pasocial media wozosvonzi famba ine nyaya iyi office, you just become skeptical kuti nyaya iyi ndikaisorovha zviri proper zvisiri kuda vanhu ava ndichanzi ndakadya mari. Saka at the end of the day I can't handle the case. So please itai zvinhu zvenyu muchinyatsoziva kuti muri kuadvaiswa zviri proper kana kuti muri kuiswa kumawere mukunyudzwa, because vamwe vanhu very good at newsing people, very good at making other people lose focus, and munogona kuti lose focus zveshu. Simple and clear.